atibatike zvechopu chopu. Hazvina kumira zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Nhasi uri musi watundira 2 January ndo mazuva acho, musi wechirungu handiti. Ndikutambira shoko panapa kumana kune maZimbabweans vaya vasati vabuda, vasati vadzokera kumabasa. Ndoziva kuti vanhu munenge makaspenda makaita life yenyu the way yamanga muchingorarama muchida kuita. Please be very careful pane zvinhu zviri kuitika kubhodha kuri kupisa. Ndoziva kuti vanhu mune nharo kusango kune masoja chaivo vari kubata vanhu zviri serious. Padenga pabhodha pacho kuri kubatwa vanhu zviri serious. Vanhu vacho vakatogarwa kwatobva kanevhinakana kubva kunonzi kuchikwa kubase munopaziva panodirwa mutusva pepe kana muchinzwisisa shona. Varipo futi vanenge vakagara pamapatrols ari kuitwa ipapo pakaoma. So please kana uchinge uri kunhikirikini uku vakafamba vakaenda kumaholiday, torai mapepa kumana mushandise muone zvekufambisa. Musaswere muchinetsekana nezvinhu zvakawanda zvese zvekuti unozoti wanda nchida chakati. Torai machitsamba kufambisa. Ndo vachitara nyaya idzi tichidzitukirwa panapo. Zvitori rechi zvebasa rechi ndezvekunyeba what ya. Ndozati kune vanoteerera vanobatsirikana. Nhasi ndiri kutambira shoko panapa pari kunzi the Border Management Authority have intercepted a Mercedes-Benz ML overloaded with Zimbabwean nationals trying to cross illegally into South Africa. Last night the car was stopped and none of the occupants had documents. Authorities processed all the occupants and will be deported back to Zimbabwe. This is the current situation right now. Iri kutoitika zvinhu zvatoitika usiku izvi because ikanza vaponzi last ningekini zvinoitika kazhinji anoza nguva dzinonyora rika vanhu kwakunoedza paya. Saka please muri yeZimbabwe kana uchitori kokoko ziva kuti muri kuzvinhu zvavo kana muda kuningirikina kuri kupisa. Ina handidi zvokuzoti panapa tozotanga kuchemerwa nemi mautanga kuti gore ratotanga zviri rafu razoita sei. I always tell you guys ndoziva kuti zvinhu zvakaoma zvakaita sei. Ndoziva kuti paningirikini paya matsamba anenge achiningina. Always make sure kuti kune vamwe pamunoisirwa zvikiribidi skillful pamaningirikini enyu pamabhuku ekufambisa aya musazoisirwa zvepasi pemuti because ndo zvine maconsequences. Remember zvakaitika ipapapa pamusi wa25 chaicho kwakabatwa 24 December kwakabatwa vanhu vakawanda mazimba vaida kubuda nemaningirikini kubva 21 22 23 24 25 yes madezi waya vaibatwa kubhodha reBotswana vangauda kubuda nebhodha reuko because ndo rinenge risina miedzo yakawanda vakadzoswa zvakanzi ndai munobuda nebedbridge kwacho ndo kune masystems ese akawanda kuri kungodzvanywa munhu wese. Saka please situation iriko haina kumira zvakanaka, zviri kutosiririsa. Saka chatova chikumbiro ichi chekuti muri yeZimbabwe vari kunhikirikina vese do something. Ona yekutamba but you always know zvinhu zviri kuitika kuti kwakaoma vedu wei. Ngapagadziriswe, ngadzifambirwe nyaya dzacho nguva ichiripo. Mavanhu vakuru munoziva zvekuzoitawo neinformation iyoyo yandatokuonesa because ndoziva kuti hamusi vanhu vechibalance.